Tete yekuromba iyi haisungotya muZimbabwe chete, itori International Rombing Association. Mutsako wacho ndio marombero acho. Vamwe vari kuromba nenhengo dzavo dzemiviri, vamwe vari kuromba kurombeswa nekuda kuti ukabvunza riseri ravo. Vamwewo ndivo masexual ritualist. Ndichakuudzai kuti chii chakaitika kwandiri mushure mekunge ndaenda kuDubai. Ndiri Slay Queen muHarare, ndine mashopu angu anotengesa hembe dzemhando yepamusoro-soro nemabhotiki atori nembiri. Asi mawaniro andakaita mari iyi yekuvhura mashopu akandionesa zvakaoma. Vedu musangochiva zvinhu zvamusingazivi background yazvo. Ini zvakandionesa chisingaoneki. Nditori pasocial media, nditori nefollowing yakati zvekuti nditori role model yevakawanda. Asi chinoziva ivhu kuti mwana wembeva anorwara. Musapiwa pressure nevanhu vanoenda kunze kunohodha zvakasiyana-siyana. Handisi kuti vese vanoromba kwete, asi it's not as easy as it looks. Kunoti mari yokwira ndege yemavhisa, kunobook accommodation for a whole week or so, chikafu, kubhadhara maguides, kubhadhara zimra inenge yakamirira, rent yemashopu, tax yenyika, kubhadhara vashandi nemautilities, mese dzacho dzigoita balance. Imiwe, all that glitters is not gold. Ndakaronga trip yangu yekunohodha staff rangu kuDubai. Ndakabhukawo hotel yangu kuti ndiwane kutenderera mamalls. Mamall awo akakura ane mashopu ehembe, emafuta, marestaurant, zvese zvamungafungira. Semunhu aiva munyowani, ndaisada kuita dzungu nekumhanya ndichitenga kokana ndaizowira ndozongotenga zvinodhura. Zvinhu zvacho zvaida kuti ndiite survey, ndichizoita shopping yangu ndine idea yekuti ndiri kubva kupi ndichienda kupi. Mukuita mhezi dzangu ndipo pandakaona kuti kamari kandainge ndauya nako kaive kadukusa. Paizodiwa mari yekuti ndikwanise kuhodha kuti trip yacho igomeka sei. Saka vaiita zvekuhodha kuDubai vaishamisa sei. Mukufamba mumamalls handina kuziva kuti I had caught the attention of a scout. Yes, kuDubai kuna mamillionaire nemamultimillionaire anotofarirawo madark skin girls, asi havaoni vachiuya ivo direct. Vanotuma mascouts avo who do the hunting and vetting for the potential clients. Saka ini I had caught the attention of a scout. Aitoziva kuti client yake anofarira vanhu vakaita sei. Saka akanditi client yake aizoda kundiona a bit later ainge ari mameeting. Ini ndakashaya kuti client yake yakanga iri client yechii uyezve aida kundionerei. Akatsanangura. Ndakadzokera zvangu kuhotel room kwangu, manheru ndikatumirwa driver kuti aizondipika up. Ndakatosangana nemuArab uyu ine private hotel, tikaita private dining. Akandiudza kuti he liked vakadzi vechitema, asi couch yavo yaisabvumira kuti vaonane nevanhu vechitema. Saka zvese zvaiitika zvaifanira kuva underground. Hapana aifanira kufungira, saka relationship yedu yaifanira kuva as discreet as possible. Akanditi the perks of being with a multimillionaire aiva cut one day. Ndakamoti andipe nguva yekufunga. Akanditi you'll be expecting a reply in 24 hours. Ndakadzokera kuhotel kuya. Ndakaona kuti mari yandakanga ndinayo yaiva shoma. Ende zvaisazomeka sense kuti after all my expenses akawanda andanga ndaita ndidzokere kuZimbabwe ndine zvinhu zvishoma. Saka ndigoti ndafambirei. Ndakaona kuti I was running out of options. Saka ndakaona zviri nani kuti ndimbozama route yaYusuf. Ndakafona panhamba dzandainge ndapiwa. Desperate times ka. Yusuf akanditi someone aizonditora in 20 minutes rongedza mabhegi angu. Ndaka-upgrade hotel yandaigara ndikaenda ku5 star hotel. Aiwa ukwaiva nechirungu chese, chikafu ndaigirwa ndigere, service was top notch. Changa changosara kugezeswa chete. Akatuma driver wake neblack card raive ne-unlimited spending. Aiwa ndakaita pari, ndikaenda kumall, ndikanotenga twese twandaida including personal items, ndikaenda kumarket, ndikanotenga zvebusiness. Ndakazonzwa kuPalm Jumeirah uko kune mbinga Lasium, dzimba dzamufiri muchaidzo. Palm Jumeirah is a man-made island ine clear waters nejecha rewhite. Kunogara the rich of the richest, president, billionaire, millionaire. Kundaimboziva kuti fuel chaiyo hauendi kugarage, kunoita zvekuvigirwa. Asi chaindinetsa, ndainge ndaspenda mari yakawanda uchibva kuna Yusuf. Panga pakuda kutopera vhiki, anamboratidza interest in me sexually. Kuti aida kundimarinata with all these spendings, kundimarinata asinge zvinoitwa nyama iye. Yusuf ndakazomuona after work. Nguva yose ndaingoswera ndichitendera ndichiona nyika. Kuma-St. John's ndakaendawo, the deepest swimming pool ndikasvikawo. Aiwa ndakamborarama kaupenyu. Yusuf ndakazomuona after a week. Akanditi he was hosting a party for his friends. Saka aizodawo kuti ndivepo. Ndakafila important ndikascrubba.
zvekurevesa ndikapfeka zviri modest. MaArab haadi vanoshama, it's part of their culture, especially uri mukadzi. Pasara awa kuti pati itange, ndakauya ndikatogwa. Ndakanosvika kupati kuya, ndikasvika ndichiona kune vasikana from different nationalities vaiuya vachidhiropiwa nemadhiraivha. Pakazotanga kusvika maArab airatidza kuti mamilioneya. Ndakaona mota dzine mutuku, ndipo pandakadzidzawo kuti kuDubai, the lower the number plate, the more money that person has. Vanoshandisa manumbers, asi ukange une number plate ine namba dikisa sekuti BT, munhu akadaro anenge ane mari, uye dzimwe dzinenge dzitori gold plated negold remashowa, oro munhu anodecida kuisa maaccessories nemadiamonds, pasina anoba. Zvese izvi zvakandikatyamadza. Dzakasvika mbinga, indaive ndimire paside ndichiona chikafu chakadyiwa zvakanaka. Nguva yedessert yakasvika, maArab akasimuka. Ndakashayiwa kuti vaendepi. Ndakazoona kwakuuya maservants akachidana kuti yakanga yava nguva yedessert. Ini ndaifunga kuti dessert maice cream nemakeke, asi ndakazoshamisika takutonzi takutoitisiwa zvimwe zvinhu zviri out of this world. Imi zvinhu zvakaitika musi iwowo zvakandishamisa, asi pane zvese zvakaitika ndakazoshamisika ndakuona Yusuf akunditi ndivhure mukana mangu kuti iye aite tsvina mukana mangu. Endeka hauchemi. Ini navo vasikana vashoma takamborutsa, asi pagroup apa pairatidza kuti pane maseniors atojaira. Vasikana vakati kambu, tsvina yemunhu inorwarisa, munozviziva here? It seems it was some ritual taking place. Kana wadya tsvina yemunhu zvoita sei? Zvinoshandirei? Zvinoshandirani? Ko ukarwara? Ko ukafa nematoxins ehuman esugodi? Tete, mwoyo wangu wakamira, ene ndikazvifunga ndofunga kuti zvinhu zvakaitika suro rino. Ndakatadza kurimedza ini. Imagine kuti ndinosema ndove yemombe kuzoti dhodho remunhu mukuru. Apa live and direct futi. Ndakaona kuti Yusuf hazvina kumubata mushe, asi haana zvake zvaakataura nemuromo, asi I could see disappointment in his eyes. Chero aida kutaura, I think aitya maziso eshama dzake. Pati yakapera, catering company ikauya ikatora mautensils avo, macleaners akauya, vakacleana vakaenda. Saka taive tazongosara tiri tu naYusuf. Driver aivepo zvake, but aive akagara mumota waiting for my instructions kubva kuna boss. Imba ichingoti zi, ndakapiwa mucheka wembama naYusuf. Ndichida kuzama kuzvawo chii chiri kuitika, rimwe gwati rembama richiuya kune rimwe divi. Yusuf airatidza kuti ainge agumbuka last number. Aipopota nebroken English achiti, how could you embarrass me like that in front of my friends? Akanditi chero dai ndairidza mhere inengei hapana aindidzwa, nokuti imba iyi yaiva soundproof. Hapana aiva panze ainzwa zvaitika mukati. Ndakatara ndikatoona kuti driver waYusuf aitwa pafoni, haana kana chaainzwa zvamuchose. Yusuf akatora foni yake akasiya loka imba akaenda. Ndakachema zvikashaya basa. Ndakazama kuenda kunovhura madhoo, ndikaona kuti madoors acho aiva nemacodes, mamwe acho aitoda fingerprint for them to be accessed. Tireva kuti Yusuf kana someone ane authorization ndiye aikwanisa kuvhura magonda aya. Apa ndaive ndapesera. Kodai ndakaona zveDubai zvakuona, dai hangu ndakadzokera kumusha. Zvaitova nani pane nhamo yandaive ndakuona. Handiti ndaive ndazvibhukira ndege hotera yangu nereturn ticket yacho. Manje apa I had failed to board futi ndege yacho on time. Ticket rangu rakanga riri non-flex. Ndaizoenda kumba sei? Ndaimbonzwa zvichinzi maArab ari abusive towards vakazi. They do not see them as equals. Iyaive abuse last number. Asi ndakazoona kuti murima umu maive nekalight kered kaiita kuflika kudai. Ndakatozoita zvekukachera itenza. Ndakabva ndaziva kuti Yusuf was watching me. Zvese zvaiitwa zvaiva deliberate. He wanted me to submit to his will. Ndidye tsvina yake. Asi to what end? Ndakaiteiko? Dai ndakaziva ndakanohodha kumabhero kwamupedza nhamo, ndoita dry cleaning and steam ironing, ndoisa maprice tag. Handiti ngadai ndakaita zvine musoro. Uhu ndiwo upenzi hwekutanga nekupedzisira. Chero dai ndainzi ndakafa kuDubai, hapana mhuri yangu aifa aziva kuti ndakaonei, nokuti maoko aYusuf akanga ari well old zvekuti he could afford to pay anyone, zvekuti paingoita sekuti pafa imbwa zvikashaya kana one aivhura ziso. Yusuf akazouya after 3 days and I was willing to do chero chaada, nekuti ndakanga ndakakirwa mumba. Zvebonde Yusuf aizada zvechose. His main aim was to make me eat tsvina yake.
ndaidi hama dzangu ndakangopedzisira ndadya tsvina yacho nekuti ndaingoda kudzokera kumba ndirarame upenyu hwangu. Ndakaikambura zvekumira mwoyo zvimwe taizozviona panguva yazvo. Yusuf akafara chaizvo. Ndikati I just want to go home as soon as possible. Akanditi ndisaitauri aizobhuka plane ticket mangwana. Ini chandaingoda kuenda kurumu kwangu kuhotel. Yusuf akatumira driver kuenda neni kuhotel kwangu after 2 hours. Ndinoona sekuti aida kumeka sure kuti tsvina yadzika handaizorutsa. Ndava kubuda akandipa zibhiriki remari yakawanda chaizvo ari ma-US dollar zvekuti kumba mari iyi yaitokwanisa kutenga piece of land muHarare mutown. Akanditi flight yangu yaizobuda mangwana na 12. Driver wake will be ready kuti andidrope off kuairport. Akanditi ndifambe mushe kudzokera kumusha. Mukati memwoyo wangu maive matoiswa mhonzi yoruvengo. Ndakademba kuti dai ndine zvidhoma zvaizomupa lesson yaasingafi akakangama muupenyu hwake. Hazvisamusi kuti hotera yandaigara yanga iri yake. Ndakazama kumwa soda kuti kuda ndichaye asi zvakashaya basa. Ko kana vaive vaisa mushonga wekuti ndisaita tsvina zvinyatsogara mudumbu. Ndakasvika kumba ndikaendera mberi neupenyu hwangu. Asi nyaya iyi inondishayisa hope. Todo chaiyo zvinhu rudzii zvakadaro. What kind of abuse? Imagine munhu kufosa tsvina yake down my throat. Zvichitoreva kuti Yusuf neshamwari dzavo vanotori neclub yedhodoka ende zvinhu zvaivanakidza ndosaka vaiva nemascouts. Vanhu vanotobhadhwa kutsvaga vasikana vanozoshandiswa kumatakana akadai. Nyika yava nechivi ende veclub iyi vanokuisa pakona yekuti in the end you will do it. Ndakaramba ndichislaya ndichiisa mapikicha angu pasocial media zvekuti vanhu vanoona sekuti upenyu hwangu huri kufaya. Asi kutaura chokwadi ndaiva ndafa musi wandakadya tsvina Yusuf. Ndakatanga kurwadziwa nemudumbu. Chii chaiitika? Vana chiremba vakatanga vachifunga kuti maulcers vachindipa mapirizi asi maronda acho aisapora. Ndakazonetwa scan ndikaonekwa kuti ndainge ndaita infection mushure mekudya tsvina because ine mabacteria akawanda. Ndakaziva hangu kwaivatangira dambudziko nekuti ndisati naenda kuDubai ndaive ndakasimba. Saka chirwere chaive chatopararira in 6 months chete. Kuti ndakazotanga kurwadziwa after 6 months asi damage yainge yaitika mudumbu mangu yaive yatopararira infection iyi zvekuti pandakazoenda kunoona chiremba 6 months later damage yainge yawanda. Chandiri kuona ndechekuti ndiri kurwara ende mudumbu wangu unoramba uchirwadza. I think ndichafa a slow and a painful death. Uye Yusuf acharamba achienderera mberi noupenyu hwake. Handisi kuti maArab ose anoita zvinhu zvakadai bodo nokuti patoriwo nemaoil tycoons nevamwe vanoita mari. Kozotiwo imwe type iyi inoita zvekuabhisa vakadzi. Tete, I hope nyaya iyi ichaita sechenjedzo kune hama dzangu dzekumusha. Tete, ndakupaiwo mvumo yekuposta nyaya iyi chero ndikazofa hangu asi vanhu ngavangwarire vatambe vakachenjera chinouraya hachitauri. Hope munofara chaizvo. Ndandimuziva kuti it's not our first time tichitaura nyaya idzi panapa, nyaya dzevasikana vanenge vachiabusiwa. According to my research ndakaona kuti pane about 6 or 7 zvirwere zvaunogona kuita kana ukadya tsvina yemunhu. I'm sure panapa pane vanhu manesi nemadoctors vachakuudzai unokonfirma kuti tsvina yemunhu ine bacteria ende inokonzera zvirwere. How do you even eat tsvina kudaro nai vasikana? Imi zvinhu zviri kuitika zvakaoma. Takanzwa kuti pane vazhinji vananhingi nananhingi vanotozoita zvekurara nembwa kuDubai uko kuitira kuti vawane mari. Chimwe chinorwadza ndechekuti pane vamwe vanotouyawo kuinbox vachidawo kuti tipewo nhamba dzawo tigonewo kuenda kuDubai. Musaenda uyezve musauya kuinbox kwangu ndatenda ndibatsirei, musandipa mhedzo. Handidi kuti ropa renyu rigwa pamusoro pemaoko angu. Aiwa, ndibatsirei. Nyaya idzi kana chidzisheya hatisi kusheya kuti muende kuDubai asi tiri kudzisheya kuti ticreate awareness kuti maAfricans ari kuabhuswa kuDubai. Vedu vega muve nezuva rakanaka.